Ndaratidzwa Toki, anoziva Toki. Vamwe vanoti Ngarikuni. Ngarikuni riri so faithful pakuchengeta mazai. But harisi good way kuchengeta nhiyo dzaro. And the Spirit of God says, wariona Ngarikuni. It means Ngarikuni riri kufocusa nekudya kwaro. More than kufocusa nevana. Saka robva ratandanisa roramba chitandanisa mhashu roramba chitandanisa kudzamara raenda vana vasara. Saka kwaita gap between Neo neNgarikuni. Yo, it's a Go Care Go Get TV, right? That's a new favorite channel started from today, whereby we analyze and criticize videos across the internet. And as we go to same ones, nema prophecies, talking about the prophecy, right now, because guys, I know do anem Zimbabwe kana wene ninja munodaga kuprofit kwa kunyazonzo oti munyika yemwe ya muri kumbonzi kudi pamusoro peZimbabwe ari kubva here ari kuramba aripo here uyu achazodai here uyu achazodai here. Hold on, ndinacho chiprofita nas I got a prophecy. Kune vanoziva vaiva kuti I used to have vhudzi rakakura rinosungwa anditika. So if you're in Domboshava right now, please visit this barber shop. This is the guy I can get, and kuneva aibvunza kuti wakagererwei munonopedzerana nemukoma ndiye akandigera ndakanambomubhadhara akandigera free of charge anditika, but imba muchanogera muchanobhadhariswa imba munonogera obviously munonobhadhariswa. And all those who wanna advertise on this channel, the number is on the screen. All those who wanna talk to me per WhatsApp, even in the comment section, please do talk to me. And all those who wanna support this channel, please, number is on the screen. Before we get into this video, I just wanna say shout out to Dev Mosivanda, then uyo my sister uyo asina zita rakanikwasa kureverenga na Asha Shongwe, Mary Marunga, Daniel Godza, not forgetting Dedzamani and Decent Mugwadi, Jonah Leaf, the list goes on, guys. You keep supporting this channel. I love you all. Then never say mafanzi arukuona to this channel. Please keep supporting this channel. Rambam chitara neni kuwasap without wasting much time, guys. Tunapinda mchiporofita. And at the end of the video, I'm really gonna tell you, is this a prophecy or this is one of those political analysts? Hallelujah. Just wave your hand unto the Lord. Shout God's intervention. God's intervention. Shout God's intervention. God's intervention. Sometimes people think that God does not care, but God actually cares for the nations. Hallelujah. And particularly for this country, Zimbabwe. I saw a vision, and I'll explain to you the vision that I saw. Ndaratidzwa Toki, anoziva Toki. Vamwe vanoti Ngarikuni. Ngarikuni riri so faithful pakuchengeta mazai. But harisi good way kuchengeta nhiyo dzaro. Hallelujah. Saka Ngarikuni rakatanga kutandanisa mhashu. Rikaramba richatandanisa mhashu. Rikaramba richatandanisa mhashu. Kudzamara raenda, zvokuenda zviye. Richisiya vanhu. That's the image I saw. And the Spirit of God says, wariona Ngarikuni. It means Ngarikuni riri kufocusa nekudya kwaro. More than kufocusa nevana. Saka robva ratandanisa roramba chitandanisa mhashu roramba chitandanisa kudzamara raenda vana vasara. Saka kwaita gap between Neo neNgarikuni. Nekuti Ngarikuni riri kumhanyisa wiza. Amen. And then in the very same state, I saw the seat of Harare. Seat of Harare, it's like, unoona zvakaita mwana nemamvemve. That's how the Spirit portrayed the seat of Harare. The seat of Harare ine makomba. Ekuti ukatarisa unoona kuti
How are people living in such an environment? Shout a good amen. The questions that came into my mind, I saw the issues of traffic. They were raised. Because ndaona the city of Harare yaita senge yaisa cameras. And those cameras would shoot on vehicles. Zvaiva kana munhu atyora mutemo vanobva vamutumira ticket. So in a way, they care so much about getting money from people without returning to people. Hallelujah. Inzwaka. Japa muenzaniso, for example. Kaguvi Street, kwapinda muna Kaguvi Street so far. Ine makomba kudai. Kaguvi Street, getting to Kaguvi Street. I'm not talking of anything that is not existent today. Getting to Kaguvi Street in Harare CBD. Kaguvi Street ine makomba kudai. Yet muna Kaguvi Street kune vanhu vakapfeka mabhibe paki. Vano collecta mari every hour, every car that comes into the CBD. They get money. The question is, how is it that city inoramba ine makomba ivo vachitora mari? Shout a good amen. Ini am a resident we Harare. Mota one pagore inobhadhara $420 mumutero. Kana nine mota nhatu, it means I pay $1,300. Who justifies kuti ndinoramba ndichifamba mumakomba? $1,300 that I pay, and I pay kuzinara. Then I pay every day I enter the city. The city center. I pay every day. And not only that, along the way, mune police inenge chitora mari. Saka munhu muri kumutorera mari kangani. Ore kana mari yacho ichitorwa at the end of the day, why is it not working for the purpose? Ma public institutions anofanira kunge ariko kufacilitate our better life, the betterment of our life, not the betterment of their lives. If you go to their offices, they've got big cars, they've got everything right in their families. But Isus, I'm taking the much needed money that I need. Kui business rangu, imagine uti, ndinobhadhara 420 mota yangu, ndobhadhara parking $1 per hour, ndopedza vanoda futi mutero, ndopedza along the way ndonzi mhosva dzemafire extinguisher. It's a very simple. Saka ndosara nei. Hallelujah. Therefore, the word randu release panapa is because God said He's going to judge people. The important thing about this message is there's judgment that is being released. And that judgment is going to begin here in this land of Harare. Shout a good amen. It is going to happen here in Harare. Vanhu veku city council ye Harare who are leading Harare, there is wind that is coming towards them. Number two, there is wind that is coming towards Zinara. Because God wants to show something to the nation. The distance between Ngarikuni nevana rakurisa. Panapa ndataura uchenjeri hwakakura. Because they are not the only ones who are going to face what is coming. So there is wind that is going to blow in this nation, the wind of judgment. Guys. Mu Bible anditika. Let's equate this. Let's try to equate. Ngatry kuenzanisa nezvinhu zviri muBible. We got mene tekewo ufasini. We're talking of chinhu chakavhiringidza nation rese. Anjemungonzwa. We're talking of Joseph. Pakarotwa hopedze kunzi mombe 7 dzakaonda, dzakadya mombe 7 dzakafuta. Anditi. We are talking of zvitsumbu zvegrain zvakapfugamira zvitsumbu anditika zvegrain zvemabrothers aJoseph and zvakapfugamira zvaJoseph. We are talking of something zvinenge zviri complex, zvine hidden meaning. And when you talk of prophecy, pane zvataurwa zvese apa, have you seen anything chine chekuita ne hidden meaning iri spiritual? Or everything here is simply analytical, something zvatiri kuona in our everyday lives. Who doesn't know kuti each politician ingarikuni rekuti rikangoita zvaraita rikavhoterwa rikawina mporo rakatiza anditi tozoonana next elections. Who doesn't know that?
Who doesn't know kuti corruption iri kuitwa muZimbabwe, mari dzichitorwa parod nemapurisa nevanhu veparking? Who doesn't know kuti our CBD is full of potholes? Who doesn't know kuti judgment is coming? Vanhu vakapa maprophecies gore richitanga vakati vanhu vachangangurwa. I want to show you this thing, guys. If these prophets feel something mavari, they say it's the Holy Spirit, because iye ndiye ari kufila kuti this country is full of corruption. Then anobva ati mweya mutsvene ndouri kuita kuti ndifile that way, of which they can differentiate my feelings avo namweya mutsvene. That's one thing. If they think of something, they can differentiate. They say the Holy Spirit is telling me. Because right now, as you can see, guys, zvinhu zvese zviri pachena. And if you go past this guy is all about ZIM prophecy, ZIM prophecy, ZIM prophecy. Because why? He realized kuti vanhu vemuZimbabwe, they are so desperate varuda chiprofita. Therefore, I should give them ZIM prophecy, so that I can be famous. The other thing chandoda kukuudzai, guys, tarisai muone kuti pane ma-public figures akaita sana Hubert Angel, Apostle Chiwenga, na Prophet Makandiwa, na Napashon Jaffa, ma-public figures, handiti. If those people give a prophecy, muzotarisa muone kuti mumborera dzese idzi dzotanga kupa chiprofita chakafana neichochocho. Vanongonoita copy paste obva anonokanda chiprofita ichochocho kuchechi kwake, because anoziva kuti if ma-public figures yayo akasanyara akava confident vakauya vakakupai chiprofita, obviously chiprofita ichocho chiri kutozonoitika. So there's really nothing that we can talk about here, guys. Hapana kana chiprofita kwandiri, hapana chiprofita apa, hapana. So rega titomboita zvedu zvemango mavideos panapa, rega titomboita zvemango mavideos, guys. Check out this other video randoda kutokandirai rekwa Prophet kuda kwashe Jose remusikana akaenda kugehena, and then ndoda kukandirai also video rimwe this other prophet wakuzambia aona second coup muZimbabwe. But talking about this video, guys, tina chiprofita. We are simply dealing with a political analyst. We are simply dealing with a political analyst. Kune wangu wane maongo maonero, let's talk about it in the comment section, or even ku WhatsApp kwangu. You are free to come, my calls, my videos and stuff. We can talk about it. I will see you on the next videos. 200 taura remskana akati ndakaenda kugehena. Then secondly, second coup.